Makadi mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri nzvimbo yeBhowera kune chiitiko chaitika chine murume awanikwa akanamirana nemudzimai mumba. Hama dzemudzimai dzaramba kuti dzikurukure nhau dzati munotaura imi nemudzimai wacho. Saka tichakupai nguva kuti mutaure nemudzimai, ndiye achataura zvakawanda. Murume wacho anoshanda kumaini, so mukadzi aronzi akagadzirwa nemurume. Matauro zvanjiitwa nehama patambokurukura navo. Regai tipe nguva kukurukura nemudzimai. Nhai mudzimai, tinganzwewo chiitiko chaitika kuti chakatanga sei, chii chakaitika? Ichokwadi sekuru, nhava yakaitika ndekuti murume wangu akauya kubva kumaini akasvika. Panguva yakasvika akapinda achibva andidaidza akati mukadzi wangu ndauya, achibva ati ndivharirewo dhoo. Ini ndobva ndavhara dhoo. Ndavhara dhoo bva ati kiya ubvise makii, ndobva ndakiya ndabvisa makii ndokanda patebho. Saka achibva atoti tigara pasi mukadzi wangu, ndobva ndagara pasi. Ndagara pasi abva atokona here zvandaita izvi mukadzi wangu, ndobva ndati zvikanzi ndine zvandazviitira, kana wangu achihura chisiya chihure nenyaya yekuti kukisa vandaita dhoko ndakiya ndichiti ndikuteye mukadzi wangu nekuti ndine mafunga ndanchinzwa. Saka ndangofungidzira kuti mafanisise munhu akadhakwa ndambozviteerera ndambozvisa musoro. Saka zvazosvika pakudai sezuva ranhasi. Saka ndinokumbira kuti mundibatsirewo muri yeZimbabwe. Pakaipa, pakashata. Saka murume audzwa here zvaitika izvi munai? Ichokwadi, hanzvadzi yangu yambofona waripo panze apo. Saka ati ari kuuya ari munzira. Pakaipa. Ndozvaitika mhuri yeZimbabwe. Ndonhau iripo. Pakashata. Mukadzi anamirana nemurume mumba memudzimai, mumba memumwe murume. Chiitiko chatikaona mazuva apfuura chemurume akabviswa musoro. Varume havana matyira. Ari mumba memunhu, nenguvasangana nevanhu vane mwoyo wakanaka, vanokurukura nemi zvakanaka. Mumwe anosvika mubva kudambura musoro. Pakaipa. Ndochiitiko chaitika mhuri yeZimbabwe kunzvimbo ino yeBhowera. Murume anamirana nemudzimai, mudzimai akatomboudzwa. Ndozvinonzi ndamba kuudzwa yakaonekwa nembonje pauma. Panenge pane munhu ari kufona